mweya wakachena mundikomborerenyi kuti moyo wangu ucha kukudzangu watese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Kazwai vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai kunguva ino yemakuseni yemunamato wemakuseni yatinowana mukati mevhiki rose. Nhasi uno tira kuisa hwaro hwenyaya tichazodzidza zvakadzama mukati mevhiki rose. Ndashaya mazwi mururimi rweshona, inenge yatiremi rweshona, but dingindira revhiki rino rese riri kuti iro unveiling the typologies. Unveiling the typologies. Tiri kuda kuhudubura tione zviri seri kwemifananidzo yakashandiswa munguva yekare kuti inorevei kwatiri munguva yako zvino kana takatarisa mukati mebhaibheri. Now, typology kazhinji kacho ndinoona maKristu akawanda vanopedzisira vakuisanganisa namaparables nemaallegories. Sezvo ndataura kuti shona inopedzisira isagoni kuwana mazwi akasiyana ekuisa zvinhu izvi muzvikamu zvazvo zvinoenderana, saka inenge yakungopedzisira yakunzi mifananidzo. Ndosaka muchinoona kuti kazhinji kune maKristu akawanda anoita dambudziko nekuziva pekutangira nekugumira kana pekuenderera mberi. Kune maKristu akawanda who either consciously or unconsciously have been made to believe or have come to believe that anything that is associated or that is recorded in the Old Testament zvakatopera pakauya Jesu Kristu. Saka nekuda kwekuti vanotadza kunzwisisa mutsauko uripo pakati pemifananidzo iyi sekuwanda kwayo, handiwanzoshora zvangu vakawanda, but kazhinji kacho munoona kuti inyaya yekuti zviri kungobatanidzwa mubhasikiti rimwe chete kushona yongonzi mifananidzo. Saka vanhu vazhinji vanopedzisira vakubheliva kuti zvekuOld Testament mifananidzo zvakatopera. Nyange ndikanzi handina Old Testament handingabva ndarasikirwa maningi neruponeso, hapana chandinonge ndashayiwa, hapana chandikatadza kunzwisisa, nekuti Jesu akatouya akabva aparadza zvimwe zvese zvekuOld Testament. Kune vanhu vekuti ukangovavhurira vhesi from the Old Testament makutotanga a discussion inotaridza kusawirirana, because vanenge vakutokudza kuti no, we don't need the Old Testament. Why are you holding on to the Old Testament? Why are you speaking from the Old Testament? But again, taura ndichiti mangwanani ano vana vaMwari,
You can never fully understand the plan of salvation as it is presented to us through Jesus Christ if you cast away the Old Testament, if you throw away the Old Testament, if you ignore the Old Testament, if you fail to understand the principles that were clearly laid in the Old Testament. Ikoko ku Old Testament ndokwatinowana hwaro hwakasimba hwekuti tinzwisise kuti kuuya kwaKristu kunorevei kwatiri, kunorevei mazuva nhasi, kwairevei nezuro, kucharevei mangwana. Haugoni kududzira zvinhu zvose izvozvo kana uchitiza Old Testament. Saka chinonzi nevamwe, chinofungidzirwa nevamwe kuti ingori mifananidzo ari ma-allegories. They are not allegories. They are rather typologies. Zvakasiyana. An allegory or a parable is a fictitious narrative that does not depend on historical realities. Kana titaura nyaya allegory kana kuti parable, mufananidzo wenyaya, kutaurwa kwenyaya kana kwechiitiko chisina hacho necessarily kunge chakaitika kare, but it's something that someone can create from their mind with the purpose yekuti drive home a certain lesson. Ndoso amchoda kuti even Jesu Kristu nguva zhinji aidzidzisa nemifananidzo, aidzidzisa namaparables, aidzidzisa nema-allegories, haana kudzidzisa nema-typologies. Because ma-typologies ndichatsanangura manje kuti anosiyana sei nezvinhu izvi. Mifananidzo yaidzidziswa naye naJesu Kristu aigona kuti zvino umwe murume akarima munda wake wemizambiringa. Hatigoni isusu kuti zveshuwa aitogara panapa 230 chi muna Mupfumi Street, murume iye aitorwa naJesu Kristu akatorarama aiva nevana 3. Jesu Kristu aicreata nyaya but dzaitaridza kuti this is the outside this world, dzaigona kunge dzichitoitikawo hadzo but zvisingarevi necessarily kuti zvakatoitika exactly mumaparables ake. Ndosaka ainzi maparables kana kuti chati ma-allegories, because they were sort of fictitious stories but dzaidepicta some certain realities, dzaishandiswa bedzi kungodrive home a certain point. Now that is not what a typology is like. A typology depends on real historical events or activities. A typology chiitiko chakatoitika but mukuitika kwacho nekurayirwa kwacho kuti chiitike chainongedza zvidzidzo zvaizouya zvemberi. Saka kuurayiwa kwegwai kuOld Testament kwakasiyana nenyaya yemwana muparadzi. Mwana muparadzi hatina historical evidence yekuti kwaiva nemukomana akatoita saizvozvo, aiva nemukoma wake akasara pamba nababa vavo akaramba akamira murodhi akamirira kuti adzoke iye akanopambadza mari. Of course zvinhu zvinoitika mukurarama kwevanhu, but we don't have evidence and proof yekuti it was a real story yakatoitika. Ndokusaka tichiti it was a fictitious narrative, ndo inonzi parable kana kuti allegory. But a typology, gwai raitourayiwa zveshuwa, vanhu vaitouraya gwai vototora ropa racho votozodza pamadho, but yaiva mufananidzo. Saka parable tiri kuti mufananidzo, allegory iri kunzi mufananidzo, typology iri kunzi mufananidzo. Ndosanati shona inodzoka yoremerwa yoshaya mazwi ekuisa zvinhu izvi mumapoka azvo. Ende nekuda kwaizvozvo maKristu mazhinji nhasi atadza kunzwisisa udzamu hwenyaya yekuponeswa kwavo nenyaya yekuti they failed to categorize these important things into their particular groups or categories. Saka hatisi kutaura about parables, we are not talking about allegories, we are talking about typologies, which are real historical events, historical activities. They depend on historical realities. Zvakatoitika kunyange zvakaitika munguva yekare. And mukatarisa even in the New Testament muchatoona kuti bhaibheri rinotoisa pachena kududzirwa these historical realities. Adam akararama panyika, he was not a fictitious character. Adam was a historical character. Akararama, akasikwa na Mwari, akatoita vana, akatozvara Kaini, akazvara Abel, akazvara Seti, akatozvara na vamwe vasikana vakawanda vanotorwa pana Genesis chapter 5 hatiudzwi mazita avo. He was a historical reality. Nyaya yaAdamu haisi a fictitious story, it's a historical reality. But munozoona makuya kuNew Testament mukaverenga kuna Romans chapter 5 verse 12 kuenda ku 21 panozonzipo kuchauya the second Adam.
ari Jesu Kristu. Chivi chakapinda naAdhamu wekutanga, chivi chichapedzwa naAdhamu wechipiri. Saka Adhamu aiva a typology of Jesus Christ, aiva mufananidzo waJesu Kristu, ainongedzera Jesu Kristu. Iye akatadza kudhila neproblemu yechivi chakapinda kuburikidza naye. Saka kwaidiwazve umwe Adhamu wechipiri kuti adhile neproblemu yechivi. So Adam was a type of Jesus Christ, the second Adam. Ndo zvatoreva kana tichi typology. Usaise musame group nemaparable, because maparable are fictitious, typologies they are realities. Mukatarisa futi nyaya yekufamba kwavana vaIsraeri from Egypt vachienda kuCanaan, that was a typology. Zvakatoitika. Even up to this day, there is archaeological evidence iri kubutsa pachena kuti rwendo rwuya rwakaitwa, wakafamba boka revanhu vakabva kuEgypt vachienda kuCanaan vakawanda, vakapfuura napaRed Sea. It's a historical reality. Haisi ngano sezvinofunga vamwe. Zvakatoitika. Zvine some scientific proof to that effect. And rwendo irworwo rwakafamba from Egypt to Canaan, it was a type of the spiritual journey iri kufambwa nevana vaMwari from this earthly Egypt to the heavenly Canaan. Mukaverenga 1 Corinthians chapter 10 verse 1 to 13 inotaura izvozvo kuti rwendo rwevana vaIsraeri rwavakafamba from Egypt to Canaan rwainongedza, waiva mufananidzo werwendo rwatiri kufamba isu from this earthly Egypt to the heavenly spiritual Canaan. Saka it was a type. That journey was a type because it was a historical reality. That journey happened. Rwendo rwuya rwakaitika. Matangwe akafa paIjipita, nyunyu dzakanetsa paIjipita, mvura yakashanduka kuita ropa paIjipita, hwai dzikaurawa, ropa rikaiswa pamadoorpost paIjipita, vanhu vakabuda paIjipita. It's a historical reality. Hence, it was typological of the journey that we are now traveling today. Hausi mufananidzo wakafanana neparable kana an allegory, because those ones are fictitious. Mukatarisa nyaya yaKristu na Melchizedek pana vaHebrew chapter 7, that is another typological case. Melchizedek was a type of Jesus Christ. His priesthood was figuring or prefiguring the priesthood of Jesus Christ. Melchizedek anonzi akangosangana naAbraham panzira. Hatina kuudzwa neBhaibheri nhoroondo yekwaakazvarwa. Bhaibheri haritiudzi kuti vabereki vake vaiva vanani. Bhaibheri haritiudzi kuti Senemeki aiva vanani. Bhaibheri haritiudzi gore raakabarwa. Bhaibheri haritiudzi nzvimbo yaakabarwa. Bhaibheri haritiudzi kwaakanofira. So Jesu Kristu ari kunzi he is now the antitype of Melchizedek. Pakuti Melchizedek was both a priest, tinozviziva sei, because Abraham gave him a tithe of his belongings. So Abraham acknowledged the priesthood of Melchizedek. Tonzwa zvakare kuti zita rake ainzve mambo weSalem. So Melchizedek was both a priest and a king. Chiprista chaimba yaLevhi chaisasatisfya zvinhu izvozvo. Chiprista chaimba yaLevhi taiziva kuti chinobva pana Aaron. Chiprista chaimba yaLevhi taiziva kuti chinouya pamwana wechinext. Chiprista chaimba yaLevhi taiziva kuti kana muprista akafa aichinjwa otsiviwa nemumwe. Chiprista chaimba yaLevhi chachisingagoni kuva zvakare umambo, because umambo hwaiva hweimba yaBenjamin. Ndokusaka Jesu Kristu achinzi pana vaHebrew 7, he is a priest but not of the house of Aaron. He is a priest of the order of Melchizedek. Why? Because Jesus Christ haana mavambo, haana magumo. SaMelchizedek hatizivi paanotangira, hatizivi paakanoperera. Jesus Christ ndimambo ari zvakare muprista. He is the King of Kings and he is our high priest. SaMelchizedek aiva muprista akagamuchira zvegumi kubva kuna Abraham, ari zvakare mambo weSalem. So the priesthood of Melchizedek was typological of the priesthood of Jesus Christ. Zvinoda kuti zvinzwisisike zvinhu izvi, zvijeke, tizive pekutangira nekuperera, tisangomhanya kuti zvese zvakapera, tigone kudzidza kubva pazviri, tizive
ndiye udzamu hwazvo nekuziva kuti zvinorevei kwatiri vatarisana nekuguma kwenyika. Ndo mutsauko wematypes nema-allegories, ndo mutsauko wematypes nema-parables. Matypes are historical realities, ma-parables are fictitious narratives. Toda kudayira kuti zviri kunzwisisika zvandiri kutaura. Now kana tichinge tadaro taakuchitaura isusu, I just want to pick one for the purpose of our studies during this week. We are going to pick one particular type yema-typologies. Apa ndangokupai ma-examples, but atichadzidza zvakadzama muvhiki rino. Those are the feasts. Kune mitambo yainzi vana vaIsraeri vaite naMwari mazuva ekare kana kuti munguva dzeOld Testament. And muchaona kuti it's important for us to learn about these feasts because they do not only teach us about the plan of salvation, but they also help us to understand mavhesi akaita savana Colossians chapter 2 vana verse 14 to 16. It's a verse inowanzoshandiswa nevanhu vakawanda when they want to run away from the Sabbath truth. Vanobva vati Paul akati ngapasasava nokutongai pane zvemasabata. Usimbe hwekudzidza Bhaibheri. We need to shun mediocrity when it comes to studying the Bible. Ngativei vanhu vanodzamisa pfungwa, ngativei vanhu vanobata musoro, ngativei vanhu vanozvisira nguva vakabata musoro vachidzamisa nemunamato nokukumbira Mweya Mutsvene kuti avazarurire zvinhu izvi. Tisangomhanya kuti zvakapera izvo. Paul akati ngapasana nokutongai, saka takuita zvatinoda. Ukazobvunza munhu akutadza kupindura manje mibvunzo from statement yaanenge ataura iye. Saka vanhu vanomhanya kungoti zvakapera, they are lazy to study the typological effect or meaning of the feast to us today, to those that lived yesterday, and even as we go into the future towards the second coming of Jesus Christ. It is very important that we study these things. So the feasts were designed to prefigure a major narrative in the unfolding of the plan of salvation. Mwari akatorayira kuti itai mitambo iyi. God himself instructed. These are types, they are not allegories. My allegories were fictitious, they may not have happened, but my feasts, they were typological because they happened. They are historical realities. Zvakatoitika. God instructed or designed that they may partake of this feast because they prefigured the unfolding of the plan of salvation. You cannot fully understand the plan of salvation if you run away from the meaning of this feast. You will enjoy the plan of salvation if you take time to study these things. So I'm trying to kuzadzikiswa kwawo mafeast aya kunouya nematanho matatu. Chinoita kuti vanhu vazhinji vakasike vadismissa yaiva mimvuri. It's because they don't understand these three stages. Mafeasts aya ane stage yekutanga yatinoti the inauguration stage. Tiri kutarisa kumashure tione zvavakarayirwa kuti vaite, zvavakatoita zvacho pertaining to that particular feast. Kana iri Passover feast, vainzi urayai gwai risina kana gwapa, ropa racho moisa pamadoorposts. Zvakatoitika. That was the inauguration point. It's a past reality. Zvinhu zvakatoitika. So we look at it as something that has already happened. That's the inauguration stage. Then the second stage, that's not the appropriation stage. What is the present effect or the present impact of this feast today? The present effect or the present impact, even on the appropriation stage, iri kurembera between that which has happened and that which has not yet happened. Saka ine inonzi the already and the not yet. Ndiri kuti kuuraiwa kwemakwai kwakatoitika, but kuzadzikiswa in full and totality of the lamb kwakaitika kuchigere kupedziswa. Because tinoziva kuti Jesu Kristu ndiye gwayana racho, but iye Jesu Kristu zvakare ndiye akarayira kuti ndichazodya nemi chingwa ichi nekumwa nemi waini iyi zvazvitsva muushe hwaMwari. That is the not yet, but the fulfillment of the Passover itself, the type itself, it's already done. But the final fulfillment
is still in the future. Ndo inotipa stage yechi3 inonzi the consummation stage. Takutaura isusu pachadzoka Jesu Kristu. What is the effect of this type at that time? What will be the impact of this typology at that time? Kuuraiwa kwemakwai pachauya Jesu Kristu kunenge kuine meaning yei pachadzoka Jesu Kristu. Saka hatigoni kungodismissa kuti zvakapfuura izvo zvakapera pakatouya Jesu zvakapera when we ignore certain definite evidences from the Bible inotaridza iyo kuti these things are yet to reach the consummation stage. Because Jesu ndiye akatotaura ndichazodyazve nemi zvava zvitsva muushe hwaMwari. Kureva kuti nyaya haisati yapera. Tine the already but the not yet. The already and the not yet. That's the second stage of the appropriation. Pane zvakatoitika, pane zvichigere kuitika. Saka hatigoni kudismissa all typological lessons as already in the past. Tikadaro tinorasikirwa nezvokwadi yakadzama zvikuru, and it will be very unfortunate. So mastage matatu andakupayai charamba tichaidza during the week kusvika musi Friday. The inauguration stage, looking back at what has already happened, the appropriation stage, the already and the not yet, the consummation stage, that which will happen at the second coming of Jesus Christ is apocalyptic. Munoamechesa nemango manzwizve matatu atiri kuti yo the inauguration stage zvakaitika zvainongedza kuna Jesu Kristu. Saka zvine inonzi the Christological fulfillment, zvinozadzikisika muna Jesu Kristu. Unfortunately ndo panosarira maKristu akawanda ngoti zvakapera. Saka kuurayiwa kwemakwai, that was the inauguration stage, but the Christological fulfillment ndo kufa kwaJesu Kristu pamuchinjikwa. But hazvipereri ipapo, pane the appropriation stage, the second stage inofana kuva meaning kwatiri isusu nhasi, ndo inonzi the ecclesiological fulfillment. Kusangano ranhasi zvinorevei kuti kwaiurayiwa makwai, ropa roiswa padho, zvinorevei kuti Jesu akafa pamuchinjikwa. We cannot dismiss these things and say hatinei nazvo because Jesu akatofa kare. We need to quiz and ask, what is the ecclesiological effect? Kusangano ranhasi, what is the impact? Kusangano ranhasi, what is the meaning? Kusangano ranhasi, what is the effect? Kusangano ranhasi, what is the message? That is the second stage, the appropriation stage, which is an ecclesiological effect. Then the final stage yatati isusu the consummation stage ichaitika pakudzoka kwechipiri kwaJesu Kristu, ndo yatiri kuti iyo the eschatological fulfillment. Saka zvinorevei kusvika pamazuva ekupedzisira? Zvinorevei kana zvichinzi makwai akaurayiwa kuti vanhu vadzikinirwe kubva muutapwa hweIjipita vatange kuenda kuKenani, nyika yakasununguka? Zvinorevei kwatiri nhasi ecclesiological? Zvicharevei pakudzoka kwechipiri kwaJesu Kristu, kuurayiwa kwemakwai nekufa kwaJesu pamuchinjikwa? Kuna effect yei towards what will happen at Christ's second coming? Ndo zviri kurehwa nezvinhu izvi zviri zvitatu. So when you are studying the feasts, don't study them and end at the Christological fulfillment, which is the stage of inauguration. Unenge warasikirwa zvisingaiti. Go ahead and quiz and ask. Saka kwandiri nhasi semuKristu, semutendi, senhengo yechechi, zvinorevei kwatiri? Ko pachauya Jesu Kristu zvinenge zvichizorevei? Zvichazovei? The moment we do that, we have started to dig deeper into the impact of these very vivid lessons Mwari dzaakaita give to us. So when you go mukadzidza iyo ma feasts aya, there were 7 major feasts. Yekutanga is the Passover feast, yaibva yateerwa second day the feast of unleavened bread. But third day vai celebrate the feast of first fruits. After 50 days from that day vai celebrate Pentecost. That is the fourth feast. Then kwaitombochovha mwedzi chaiyo, ndofunga inokwana kuita 4. Kotanga feast of trumpets kwairidzwa hwamanda 10 days before the feast of atonement, day of atonement. Then after the day of atonement vaita in gathering and the feast of tabernacles. Tapedza the spiritual year of the Jewish calendar. Rinenge ratopera. Saka muchaona kuti iri 7 kudaro. 3 yekutanga enda kupai, the Passover feast, the feast of unleavened bread, and the first fruits. Pakati ndopane the feast of Pentecost. But the last mitambo mitatu zvakare,
Feast of Trumpets, Day of Atonement, In Gathering, and also Tabernacles is one and the same thing. Saka kune 3 dzekutanga, koita 3 dzekupedzisira. Pentecost yaiuya pakati. Muchaona kuti ne mhaka patinenge tichidza mukati mevhiki. Saka 3 yekutanga iyi, Passover, unleavened bread and first fruits, inototaurwa netime yaicelebratewa. Mukaverenga Bible zvakanaka, Passover feast ends on the 14th day of the first month. 14th day of the first month, kunachingo opena their Jewish religious calendar. 14th day, it means after 2 weeks, they will celebrate Passover. The following day, they will start celebrating the Feast of Unleavened Bread. They continue for 7 days, Feast of Unleavened Bread. The 3rd day from the day of Passover, they will celebrate the waving of the first fruits. Zvese zviri zvitatu zvaiuya in the first month, and that was, kana muchicounta ma-seasons aya, wana summer, winter, autumn, spring, whatever. Izvi zvaiuya kwekutanga during time of spring. And the time of spring yaireva iyo celebrating the grain harvest. Time of spring yaireva iyo time of new beginnings. Time of spring yaireva celebration of deliverance from physical bondage. Nguva yavaiuraya hwai vaicelebrata kudzikinurwa kubva muutapwa hweIjipita, celebrating physical deliverance from physical bondage. Vari kucelebrata goho raiuya, vari kucelebrata kutanga kwemwaka mitsva, vari kucelebrata upenyu hutsva hwauya, vari kucelebrata kupfuura kwezvekare, vari kucelebrata promise of a better life, vari kucelebrata simba raMwari anodzikinira kubva muutapwa. Zvaiuya during spring, kuine maguta, kwaiuya kuine maguta. Then the last 3 feasts dzaiuya during the period inonzi the fall. Waumwe mwaka ndanga ndichizama kuda kuedza kufunga mushona, because kazhinji kacho mushona tongori mwaka inenge 2 kana tatomanikidzira 3 tine chirimo nezhizha zvapera, gore rapera chirimo nezhizha, but mukaanzo divide those seasons, zvinofana kupa 4 stages or 4 cycles, winter, autumn, spring and fall. Saka the period of the fall ndo period inobva michero. Saka ndosaka muchiona kuti paiuya matrumpets neatonement netabernacles or Feast of Tabernacles, vakucelebrata the completion of the harvesting season. Because pekutanga first 3 vari kucelebrate the harvesting of grain, but last 3 vari kucelebrate harvesting of the fruits. Saka mwaka yezvirimwa wakwana. Ndokusaka the Jewish religious calendar yaiva ne7 months chete. The religious calendar, not the whole calendar. Their religious calendar, their cycle religious life yao, it was 7 months from the month of Nisan kusvika mwedzi wechi7 waizo celebrated tabernacles and atonement. Saka vaibva vataura kuti it's now a complete cycle. Goria rapera, takutanga upenyu hutsva. Mwari atipa zvichva, Mwari atendera kuti ise mudura, Mwari atipa upenyu hutsva, Mwari atiregerera zvivi zvedu, Mwari atiponesa kubva kuurani, Mwari zvese zvaitwa within these 7 months. So this feast had deep meaning that time in the already done. They must have deep meaning in the not yet. Yes, the already tayona, but in the not yet, the feast must also carry some very significant meaning. Toda kuti tigumire pano mukati mezuva ranhasi sekutora kwandaita, we were just laying the foundation. Mwari akatibatsira tisangane zvakare mangwana as we continue digging deeper into the meaning of this feast. Toona kuti kwatiri isusu the ecclesiological effect ndei, even as we go into the future, as we await the second coming of Jesus Christ. How do these feasts, their impact, their meaning, carry us into the future and prepare us to meet our Lord and Savior Jesus Christ? Mwari atikomborere. Amen. Kora kana kako nesu vafambi apo tinoenda pasipo asimupo nesi achazouyazve kutonga umambo wakewo ariku uya nekukasika Jesuje arikutsoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya makuva ekare apo vanora
vafambi vakafa na Kristu vachazarurwa vanhu vanomuka vachapona pamwe na Jesu iye ari kuuya nekukasika Jesu ari kudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya tichasangana kumusha wekudenga tichaimba nekuponeswa vaponeswi vavachava pasi rese vanamate mambo wedenga ari kuuya nekukasika Jesu ari kudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya haleluya amenize haleluya nekudawira tichasvika namatasimbira kufaradakara topfeka mhiri yekudenga ari kuuya nekukasika Jesu ari kudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya ari kuuya nekukasika Jesu ari kudzoka